ndakambuya ndokwanda kambudita zvona kuso kumusha kwa mama pandakatotenga uniform vakangotenga shangu dzechikoro kodhisiye kuti kurapira saka uniform wakazvitenga iwe wakazozvitengera uniform gore rino osvoda zvipepi dzaseka angacho kai ukati haichaiti yomona todai chaya slim fit tofwa chitaricho zvokutoti vanhu vemukilasi menyu havazvizivi kuti wakaenda kundoita madhokta wari uniform iyoyo nokuti mukugai uri kugai mbuya munokorogoza kanchida mari kana motorokorogoza muzvigone here mbuya muchitobate here tokuwana shoma mune muchiwana zvifufu mototengesera vanhu saka zvikuna vanhu vakutochera so variko asi mazorora mazuva womuwira usikuita zvakangabva matoti gambozorora kugwa nemumunda wokugwa nemumunda ndamukati muviri mumunda ukuti chiri kurega kuti muinde kumakomba izvozvinhau yekuti moda kuita madhiga udle saka kuti muzondoita futi time yekupati time job kwenyu kuzvikwanisi saka mukapedza modzokera futi tonotarira kusakura saka mozodzokera korini ndizivo saka gore rino makachera rini gore rino ndachienda chitatu saka musati matanga kuita madhiga udle mbuya maindokurokozeni mwana anoziva kuti munoenda kunokorokozeni unoziva ungagokona kuziva nei saka haagbadziwi here muchindochera magomba ekumakorokozi ipapo pafoni aidotaura kuti chii tindoziva kuti mai motaura makatambura kwenguva yakareba asi dai mangogara makatarisa zvamunenge munazvo tee tisina zvimwe zvinhu zvatechidavo kushandisa panguva sai mukakorokoza motengei tingotsvaga zvezvokuti tii hedu shuga unana tichine mafuta ekubika pamunoenda ikokoko vanhu vanenge vari vakuru vakawanda sei vanenge variko vashoma pakuchisanganisira nemi vanenge vasina mbowanda vazhinji ndevechidiki asi hanzi une mwana anombotumira wani mwana wenyu anombotumira asi zvopera imi nemusingachati kumukumbira kukumbira moti kwakanaka here ka uchinamata mwari unoti iwe zvishandire nemaoko ako usagara uchikumbira nokuti mwana vone ane urongwa hwake hwaanodawo kuitawo nemhuri yake saka iye paanongosununguka anofanirwa kungorangarira kuti ndine mubereki wangu wakura uri kumba unoda kubatsirwa kagara pavhandi makadini nani saka gogota dzoti kuonawo kuti seiwo nhasi imunozigogwani emigundu tapi matambudziko amuri kusangana nawo pakurarama kurarama tosangana nezvinhu zvakawanda tosangana nenzara tosangana nezvokurimisa tichizvishayiwa nemvura muno mudunhu medu hamuna tinotambura tongomwa mvura yemufuku hatinawo mvura dzezvibhorani saka tinosangana nezvinhu zvakawanda mogara nani ogara nomuzukuru ane makore mangani 17 unonzani tenisi unoenda kuchikoro nhasi wani ne kone chuya padhusindautasikole hausingaendi kanzi anodzingiwa chii akadzingiwa mari $6 yakatogwa saka in total $16 ndovamainepapi sababa havasi kutumira hanzi nei wapedzera kutaura navo rini manje
mai havatumiri. Mai havatumiri, mai vakatowanikwawo. Vakawanikwawo kumwe. Baba vakawanawo. Saka panotinetsei kuti vaitumira nditi. Saka pane kuda kwokudzinga kwesukuru zvizwa nguva chitei kubva afika yapera zvaizvozvo. Andingobetsera mbuya zvedhiga urye singamufudze di. Iwega. Ndina gogo. Mosenga muri vaviri. Saka wakutoita basa rekutose urima akosho. Ukasabhadhira udi utogara uchatindi kuchikoro. Vandovana nokada. Akasatumira ndosha ndodi. Asi kubva tore Form 3. Kubva Form 1 kusvika izvozvi ndiana aibhadhara. Ndobhadhara pane BIM. BIM inyobhadhara aibhadhari Levy. Saka Levy ko yekutanga kubva Form 1 waibhadhara kana? Kubva Form 1 bando vakambondibhadhara. Ndingoenda Form 2 ndobva ndapinda muBIM. Ndobva vakatotanga kurega kubhadhara. Form 3 waisvika Form 3. Form 3 inoiti havana kusombobhadhara fees. Kubva Form 2. Kubva Form 2 pavakangovaudza kuti ndamuBIM. Saka dai vasina vavaudzacho. Vakaramba vachingotumira. Eme? Sure. Kunyengera zvei? Aka. Kunyengera kwakangwara zvako handizvo zvizvi chikafu munotengekwa nani? Ndo vanotumira. Vanotumira avo. Chakanaka tingatitendi andika. Izvozvi vanotumira chikafu. Mwana panapa ndibaba kani mai? Baba. Right. Mwana wenyu mukomana ndo baba uyu. Right. Ko mbuya mba makamuudza kuti mwana kudzingirwa school fees akati kuti oya darika iyi antumira nene mukuru. Anoishanda basa rei kusauti pamwe zvakamuomera. Kwakavaka flatino ndiani? Ndiye. Zvinomboita zvichimboremawo pamwe. Asi zvekukumbira kuchikoro kuti handina ikira school fees ndidzo sei. Hazviiti here nani ndinika kuchikoro. Hazvitendegwi. Levy harikumbirwi fees ndo inokumbirwa. $16 handiti. Uniform unotengegwa nani? Mbuya ndo kwandakambodita zvemapiso kumusha kwamama pandakatotenga uniform. Vakangotenga shangu dzechikoro. This year kuti korapera. Saka uniform wakazvitenga iwe wakazozvitengera uniform gore rino. Osvoda zvipepi. Dzaseka angacho kai. Ukati haichaiti. Yomona. Todai chai slim fit. Taricho zvokutoti vanhu mukilasi menyu havazvizivi kuti wakaenda kundoita madhokta wari inform iwe kuti kugai sikuri kugai vakaoraita koyadzoka kuna gugu gugu kwanzi munondochera chitsanangura itivi ndinochera kubhizi ndichitsvakawo mari asi isingacheri pakadzika ndinochera mambara kukorokoza mbuya munokorokoza kanchida mari kana motorokorokoza muzvigona here mbuya muchitobata here tongowana shoma mune muchiwana zvifufu mototengesera vanhu saka zvikuna vanhu vakutochera so variko asi mazorora mazorora notobva nomumunda womuwira usikuita zvakangabva matoti kambozorora kugwa nemumunda kugwa nemumunda ndamukati muviri mumunda ukuti chiri kurega kuti muinde kumakomba izvozvi nhau yekuti moda kuita madhiga urye saka kuti muzondoita futi time yekupati time job kwenyu zvikwanisi saka mukapedza modzokera futi tonotarira kusakura saka mozodzokera gorini ndizivi saka gore rino makachera rini gore rino ndachienda chitatu saka musati matanga kuita madhiga urye mbuya maindo korokuzeni
takatopedza ini zvimunda takaita tri group revanhu 5 tikachererana zvimunda zvedu 5 saka tikana tachererana umwe nomwe wozviisira mufudzi saka ndakangomirira kuti tigodzvara mbeu dzedu muzviminda zvedu. Mwana anoziva kuti munoenda kunokurokozai? Unoziva, ungagona kuziva nei? Saka haagbadziwi here muchindochera magomba ekumakurokoza? Ipapo pafoni aidutaura kuti tindoziva kuti mhai makatambura kwenguva yakareba asi dai mangogara makatarisa zvamunenge munazvo tikatei tisina zvimwe zvinhu zvatichidavo kushandisa panguva. Sai mukakurokoza motengei? Tingotsvaga zvezvokuti tii hedu shuga unana tichine mafuta ekubika. Pamunoenda ikokoko vanhu vanenge vari vakuru vakawanda sei? Vane variko vashoma pakuchisanganisira nemi. Vane vasina mbowanda vazhinji ndevechidiki. Asi hanzi homwe mwana wenyu anombotumira wani mwana wenyu? Anombotumira asi zvopera. Imi nemusingachadi kumukumbira? Kukumbira woti kwakanaka here? Kana uchinamata Mwari, Mwari unoti iwe zvishandire nemaoko ako. Usagara uchikumbira nekuti mwana vone ane urongwa hwake hwaanodavo kuitawo nemhuri yake. Saka iye paanongosununguka anofanirwa kungorangarira kuti ndine mubereki wangu wakura uri kumba unoda kubatsirwa. Saka imba iyi yamakagara raiti nayo ndiye mwana wenyu? Imimi yenyu yamunoti ndeiyo kai? Vakafurumisa zvitinha zvavava vachiti toda kuvakisa imwe 2 rooms yevana yangu ine vazukuru. Asani yavakwayo havachaita zvavo at least ane shungu. Saka maripiti wakatengerwa nanaye iwo maripiti zvaona ndoenda ngudo vanobangura wangu vashayika. Wakakongwa akupa vasati vashayika kumachina ezve ndakatotengwa naDecember wako. Alright. Saka guys ndozvisatati anazvo mukati mevhidiyo ino. I think chandingangokumbira ndechekuti $16 iyoyo yekuyekera kunodza pachikochinzani Makamba secondary school. $16 udzokera kuchikoro ndizvo. Vanenge vada kubhadharira uyu Levy yake $16 adzokera kuchikoro kuti zvamurovha anoita zvokuti adikauriri wane chine mufudze watone vhiki ke wato graduate redikauriri